Hello guys, Magadini muri Zimbabwe mwatima na esa mura umana. Murda say. Guys, ndawaya ni ya El Gringo. El Gringo achipisa se wicknell. Guys, inadugona kutaura zvakawanda enda ndizvo kutaura zvingaziye. So guys, inendrendi chinechi ndine ka proof maizi yake kuti mungonzo zvinenge zvichitaurwa nemunhu kazhinji handidi kutaura kwansina square. So guys, ndauya neka video akandika El Gringo achipisa se wicknell. So guys, zvinzwirei. Hindo wakapusa iwewe. Shwa nyika yese tinoshainirwa nezimunhu risingagone kudissecta pipe yekufema nepipe yekumedza nayo harichagone richifamira kudenga ngonge econ ndo zimunhu wani rati nyika yese analevo unedzungu mbane unedzungu ndama pipe akazara mafuta harizivi kuti pipe yekupinda nemweya ndeipi yekubuditsa mweya ndeipi hapana rakamufutunuka rakadaro nepfungwa harina ndorinote ndoratoti aiwa yeti ndomurume ari muno menyika aiwa akaipava pfutseke tokuona muchikomenta tumahuri tichikomenta